Kana zvichiitwa, mugotenda kuti ndini. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unogamuchira wandinotuma, unogamuchireni, nounogamuchira ini, unogatuma. Zvino Jesu wakati areva kudaro, akamanikidzwa mweya akapupura akati, Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira. Vadzidzi vakatarirana vasingazivi kuti wareva ani. Zvino mumwe wevadzidzi vake wakanga akasendamira pachifuva chaJesu waidikana naJesu, Simoni Petro akamuninira akati kwaari, Tiudze kuti ndianiko waanoreva. Iye akavata pachifuva chaJesu akati kwaari, Ishe, ndianiko? Ipapo Jesu akapindura akati, Ndiye wandichapa chimedu kana ndachiseva. Zvino wakati aseva chimedu, akachitora akapa Judhasi, mwanakomana waSimoni Iskarioti. Iye wakati agamuchira chimedu, Satani akapinda maari. Ipapo Jesu akati kwaari, Zvaunoita, ita uchikurumidza. Asi kwakanga kusino munhu kuna vakanga vagere naye pakudya wakaziva kuti wakareverei izvozvo kwaari. Vamwe vakanga vachiti, Judhasi zvaaigara ane chikwama, kuti Jesu wakati kwaari, Tenga zvatinoda pamutambo, kana kuti ape varombe chinhu, varombo chinhu. Iye akati agamuchira chimedu, akabuda pakarepo, hwakanga huri usiku. Zvino wakati abuda, Jesu akati, Zvino Mwanakomana womunhu wakudzwa, naMwari wakudzwa maari. Kana Mwari akudzwa maari, Mwari uchamukudza iye maari, uchamukudza pakarepo. Vana vaduku, ndichiri, ne, ndichiri nemi chinguva chiduku. Muchanditsvaka, asi sezvandakareva kuvaJudha ndichiti, Pandinoenda imi hamungauyipo, saizvozvo zvino ndinoreva kwamuriwo. Ndinokupai murayiro mutsva, wokuti mudane, sezvandakakudai imi, nemi mudanewo saizvozvo. Vose vachaziva naizvozvo kuti muri vadzidzi vangu, kana muno rudo pakati penyu. Simoni Petro akati kwaari, Ishe, munoendepiko? Jesu akapindura akati, Kwandinoenda haunganditeveri zvino, asi uchanditevera pashure. Petro akati kwaari, Ishe, handingakuteverei zvino neiko? Ndichakufirai ini. Jesu akati kwaari, Uchandifira here? Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwauri, jongwe haringariri usati wandiramba katatu. Chapter 14 Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Mwari, mutendewo kwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Dai kusaiva kudaro, ndingadai ndaikuudzai, nokuti ndinoenda kundokugadzirirai pokugara. Kana ndaenda kundokugadzirirai pokugara, ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri, kuti apo pandiri nemi mugovapowo. Napandinoendapo, imi munoziva nzira. Tomasi akati kwaari, Ishe, hatizivi pamunoenda, nzira tingaiziva seiko? Jesu akati kwavari, Ndini nzira nezvokwadi noupenyu. Hapano munhu unouya kuna Baba asi nokwandiri. Dai makanga muchindiziva, mungadai maizivavo Baba vangu. Kubva zvino munovaziva, makavaona. Firipo akati kwaari, Ishe, tiratidzai Baba zvigotiringana. Jesu akati kwaari, Ndakava nemi nguva refu yakadai ko hauzati wandiziva here Firipo? Wandiona ini, waona Baba. Zvino unoreva seiko uchiti, Tiratidzei Baba? Hautendi here kuti ndiri muna Baba naBaba vari mandiri? Mashoko andinoreva kwamuri handiarei pachangu, asi Baba vanogara mandiri ndivo vanoita mabasa avo. Nditendei kuti ndiri muna Baba naBaba vari mandiri. Kana kusi kudaro, nditendei nokuda kwamabasa amene. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unotenda kwandiri, mabasa andinoita, iye uchaaitawo, uchaita makuru kuna wawa, nokuti ndinoenda kuna Baba. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu, ndichachiita, kuti Baba vakudzwe muMwanakomana. Kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu, ndichachiita. Kana muchindida, muchachengeta mirayiro yangu. Neni ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi, kuti agare nemi nokusingaperi. Ndiye mweya wazvokwadi. Nyika haigone kumugamuchira nokuti haimuoni kana kumuziva. Imi munomuziva nokuti ugere nemi, uchava mukati menyu. Handingakusiyi muri nherera, ndinouya kwamuri. Kuchine chinguva duku nyika haichazondioni asi imi munondiona nokuti ini ndiri mupenyu nemiwo muchava vapenyu nezuva iro muchandiziva kuti ndiri muna baba nemi mandiri neni mamuri une mirayiro yangu ukaichengeta ndiye unondida unondida uchadikanwa nababa vangu neni ndichamudawo ndichazviratidza kwaari judhasi usati ari iye isikarioti akati kwaari ishe Ndokudiniko kuti muchazviratidza kwatiri, musingazviratidzi kunyika? Jesu akapindura akati kwaari, Kana munhu achindida, uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Usingandidi haachengeti mashoko angu. Shoko ramunonzwa harizi rangu, asi nderababa vakandituma. Zvinhu izvozvi ndakakuudzai ndichigere nemi. Asi Munyaradzi, Mweya Mutsvene uchatumwa naBaba muzita rangu, iye uchakudzidzisai zvose nokukuyeudzirai zvose zvandakareva kwamuri. Ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handikupii sokupa kwenyika. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa, irege kutya. Makanzwa kuti ndakati kwamuri, ndinoenda ndigodzokerazve kwamuri. Dai maindida, mungadai maifara, nokuti ndinoenda kuna Baba, nokuti Baba vakuru kwandiri. Zvino ndakaudzai zvisati zvaitika, kuti musi wazvinoitika mugotenda. Handichazotauri zvijinji nemi, nokuti muchinda wenyika unouya, asi haane chinhu kwandiri. Asi izvi zvinoitika kuti nyika izive kuti ndinoda Baba, uye kuti sezvandakarayirwa naBaba, ndizvo zvandinoita. Simukai, ngatibve pano. Chapter 15 Ndini muzambiringa wazvokwadi, baba vangu murimi. Davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki zvibereko, vanoribvisa. Rimwe nerimwe rinobereka zvibereko, vanorinatsa kuti riwedzere zvibereko. Imi matonatswa neshoko randakareva kwamuri. Garai mandiri, neni mamuri. Sedavi risingagoni kubereka zvibereko roga kana risingagari mumuzambiringa, saizvozvo nemiwo kana musingagari mandiri. Ini ndiri muzambiringa, imi muri matavi. Unogara mandiri, neni maari, ndiye unobereka zvibereko zvakawanda, nokuti kunze kwangu hamugoni kuita chinhu. Kana munhu asingagari mandiri, unorasha kunzwe sedavi ndokuoma, vanoavunganidza ndokuakandira mumoto atsve. Kana muchigara mandiri, namashoko angu achigara mamuri, kumbirai zvamunoda, muchazviitirwa. Baba vangu vanokudzwa naizvozvi, kuti mubereke zvibereko zvakawanda, uye muchava vadzidzi vangu. Baba sezvavakandida, neni ndakakudai. Garai murudo rwangu. Kana muchichengeta mirayiro yangu, muchagara murudo rwangu, seni ndaichengeta mirayiro yababa vangu ndichigara murudo rwavo. Zvinhu izvozvi ndakazvitaura kwamuri kuti mufaro wangu ugare mamuri nomufaro wenyu uzadzike. Uyu ndiwo murayiro wangu kuti mudane seni ndakakudaiwo. Hakuno munhu uno rudo rukuru kuno urwu kuti munhu arashire hama dzake upenyu hwake. Imi muri hama dzangu kana muchiita zvandinokurayirai imi. Handichakuidzii varanda, nokuti muranda haazivi zvinoitwa nashe wake, asi ndinokuidzai hama, nokuti zvose zvandakanzwa kuna baba vangu ndakakuzivisai izvo. Imi hamuna kundisanangura, asi ndakakusanangurai imi, ndikakuisai kuti muende mubereke zvibereko, uye kuti zvibereko zvenyu zvigare, kuti chinhu chipi nechipi chamunenge muchikumbira kuna Baba muzita rangu, vakupei icho. Ndizvozvi zvandinokurayirai, kuti mudane. Kana nyika ichikuvengai, muzive kuti yakandivenga ini isati yakuvengai imi. Kana maiva venyika, nyika yaida vayo. Zvino zvamusati muri venyika, asi ini ndakakusanangurai panyika, saka nyika inokuvengai. Rangarirai shoko randakareva kwamuri ndichiti, muranda haazi mukuru kuna she wake. Kana vakanditambudza ini, vachakutambudzai nemiwo. Kana vakachengeta shoko rangu, vachachengeta nerenyuwo. Asi izvi zvose vachakuitirai nokuda kwezita rangu, nokuti havazivi wakandituma. Dai ndisina kuuya ndikataura navo, vangadai vasine zvivi, asi zvino havane pembedzo yezvivi zvavo. Unondivenga, unovenga nababa vanguwo. Dai ndisina kuita pakati pavo mabasa asina kumboitwa nomumwe munhu, vangadai vasine zvivi, asi zvino vakaona nokundivenga ini nababa vangu. Asi zvakaitwa kuti shoko rakanyorwa pamurayiro wavo riitike rinoti, Vakandivenga ndisine mhosva. Kana Munyaradzi achiuya, wandichatuma kwamuri achibva kuna Baba, iye Mweya wazvokwadi unobuda kuna Baba, uchandipupurira. Nemiwo pupurai, nokuti maiva neni kubva pakutanga. Chapter 16 Zvinhu izvi ndakakuudzai kuti murege kugumburwa. Vachakubudisai masinagogo, asi nguva inosvika, mumwe nomumwe wakakuurayai uchati unobatira Mwari basa. Zvinhu izvi vachaita nokuti havana kuziva Baba kana ini. Asi ndakakuudzai izvi kuti kana nguva yazvo yasvika, Mugozvirangarira kuti ndakakuudzai. Handina kukuudzai izvi kubva pakutanga, nokuti ndaiva nemi. Asi zvino ndinoenda kuno wakandituma. Hakuno mumwe wenyu unondibvunza achiti, Munoendepiko? Asi zvino mwoyo yenyu yafa neshungu, zvandakakuudzai izvi. Asi ini ndinokuudzai zvokwadi kana ndichiti, Zviri nani kwamuri kuti ndiende, nokuti kana ndisingaendi, Munyaradzi haangauyi kwamuri, asi kana ndichienda, ndichamutumira kwamuri. Iye kana asvika, uchazivisa nyika pamusoro pezvivi, napamusoro pokururama, napamusoro pokutongwa, pamusoro pezvivi, nokuti havatendi kwandiri, pamusoro pokururama, nokuti ndinoenda kuna Baba, hamungazondivoni, pamusoro pokutongwa, nokuti muchinda, muchinda wenyika ino watongwa. Ndine zvizhinji zvandinoda kukuudzai, asi hamugoni kuzvigamuchira zvino. Asi kana asvika, iye Mweya wazvokwadi, uchakutungamirirai muzvokwadi yose, nokuti haangatauri zvake, asi zvaakanzwa. Ndizvo zvaachataura, uye uchakuparidzirai zvinouya. Uchandikudza, nokuti uchatora pane zvangu, akakuparidzirai izvo. Zvose Baba zvavanazvo ndezvangu. Naizvozvo ndakati, Uchatora pane zvangu, akakuparidzirai izvo. Chinguva chiduku chasara, hamuchazondioni, uyezve chinguva chiduku muchandiona. Zvino vamwe vavadzidzi vake vakataurirana vachiti, Chinyiko ichi chaanoreva kwatiri kuti, Chinguva chidiki chasara, hamuchazondioni, uyezve chinguva chidiki muchandiona, uye nokuti ndinoenda kuna Baba. Naizvozvo vakati, Chinyiko chaanoti, Chasara chinguva chiduku? Hatizivi chaanotaura. Jesu akaziva kuti vanoda kumubvunza akati kwavari, Munobvunzana here pamusoro pechinhu ichi chandareva ndichiti, Chasara chinguva chiduku, hamuchazondioni, uyezve chinguva chiduku muchandiona? Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mucharira nokuchema imi, asi nyika ichafara. Imi muchanzwa shungu, asi shungu dzenyu dzichashanduka mufaro. Mukadzi kana achipona unonzwa shungu nokuti nguva yake yasvika, asi kana apona mwana haachafungi kutambudzika nokufara kwake nokuti munhu waponerwa panyika. Nemi zvino mune shungu, asi ndichakuonaizve, nomwoyo yenyu ichafara, hakuno munhu ungakutorerai mufaro wenyu. Nezuva iri hamungazondibvunzi chinhu. Zvirokwazvo, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunenge muchakumbira kuna Baba, vachakupai izvo muzita rangu. Kusvikira zvino hamuna kukumbira chinhu muzita rangu. Kumbirai, muchapiwa, mufaro wenyu uzadzike. Izvi ndakataura kwamuri nemifananidzo. Nguva inouya yandisingazotauri kwamuri nemifananidzo, asi ndichakuparidzirai pachena zvaBaba. Nezuva iro muchakumbira muzita rangu, handingakudzivisii kuti ndichakunyengetererai ini kuna Baba, nokuti Baba vamene vanokudai, nokuti makandida imi, mukatenda kuti ini ndakabva kuna Baba. Ndakabva kuna Baba ndikauya panyika, ndinobvazve panyika ndichienda kuna Baba. Vadzidzi vake vakati, Tarirai zvino motaura pachena, hamucharevi nemifananidzo. Zvino toziva kuti munoziva zvose, hamutsvaki kuti munhu akubvunzei. Tinotenda naizvozvi kuti makabva kuna Mwari. Jesu akavapindura akati, Motenda zvino here? Tarirai nguva inouya yatosvika yamuchaparadzirwa mumwe nomumwe kune zvake, mukandisiya ndiri ndoga. Asi handizi ndoga, nokuti Baba vaneni. Ndakareva izvozvi kwamuri, kuti muve norugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Continue.